Sekuziva kwenye kuti madzibaba Ishmael vakambotora mukombe mumwedzi yapfuura apo vaipomerwa mhosva yekupamba vanhu vachivagarisa papurazi ravo reLily Farm kunyabira apo pavaiudza vanhu kuti ndiyo Kenani ine huchi nemukaka. Madzibaba Ishmael vaiva netsika yekuti nyangwe munhu akafa vaisaudza hama dzake nezverufu, vaingoviga munhu hama dzake dzisingazive. Nekuti vaiudza vateveri vavo kuti kana wava kupinda svondo yavo hausisina kana hukama nehama dzako, nekuti wava chizvarwa chitsva hauchatenderwi kudyidzana nevanhu vemunyika. MuRezimbabwe, ndisati ndakupai nyaya yandauya nayo nhasi, ndinokumbirwa kuti ungobaya bhatoni rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinenge tichikupai pano paZimwitness TV. So nyaya yacho yakamira yakadai. Mugore ra2020 nemusi wa22 May, madzibaba Ishmael nevateeri vavo vakaviga musikana aive nemakore 16 ekuberekwa, anonzi iye Polite Coffee, pasina kuudza hama dzake nezverufu rwake kana mavigirwo ake. Musikana uyu anonzi akafa ari munguva yaaitarisirwa kubara mwana sezvo aiva aine pamuviri at the age of 16. Zvinonzi izvo madzibaba Ishmael nevamwe vavo vakaviga Polite zvisina hama dzake mukati. Zvino nezuva remusi wa16 May 2024, Polite akafukunurwa mushure mekunge hama dzake dzarequesta kuti afukunurwe. Anovigwa zvakare kumusha kwake kwaMavhura Village kumudzi. Chiitiko ichi chakaitika apo mapurisa akaenda akapakatira zvombo zvedziviriro kubva kuvanhu vanogara kuLily Farm, sezvo madzibaba Ishmael vaizikanwa nembiri yekuti vakamborova mapurisa mumakore avaimbonamatira kubudiriro mushure mekunge mapurisa avati vavhare sowe ravo. Mutumbi waPolite wakafukunurwa ukaendeswa kupari renyatwa kunoitwa post mortem, wakamirira kunovigwa zvakare kumusha kwake kumudzi. So muRezimbabwe, ndonyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi yemusikana uyo akafukunurwa kuti anovigwa zvakare mushure mekunge avigwa namadzibaba Ishmael zvisingazikanwi nehama dzake.